Nyaya hangaiwa inodyirwa baba asanda. Hangaiwa zvadzakaita ndezvizvi. Hangaiwa dzinoshandiswa hungu pamunamato, nehwai dzinoshandiswa pamunamato, njiva dzinoshandiswa pamunamato. Asi zvazvinoita manje, zvinhu zvese izvo zvinodyiwa nevapostori. Zvinozotadza kudyiwa neavo vanenge vaine chitsividzo chokuti vakarambidzwa kudya zvinhu izvozvo pamusaka pebasa riri pavari. Vamwe vanenge vaine ngirozi dziri pavari vachibatiswa basa rehangaiwa, njiva nehwai. Saka vanhu ivavo vanenge vaine chitsidzo chokunzi havadyi. Saivo baba adhasi wesi chaivo vaiva vasingadyi hangaiwa. Asi isu vana vacho nana amai vaite titorera marunga kana hangaiwa dzawandisa, vaitoya nazvo votipa ana amai vetibikira todya. Asi ivo havaidya nokuti vaiva nechitsividzo pamweya mutsvene waMwari nebasa ravaibata. Marunga vana vehangaiwa ndizvona izvozvo chaizvo, manyana zviya vaitobata vauya kupai votipa pamba paadhasi wesi pamba ipapa mujerusarema muno. Saka izwi randonzwa kuti vane ngoni vane mweya mutsvene ndivasingadyi hangaiwa chete. Ichokwadi here? Ichokwadi, zvinenge zvaakuenderana nokuti mweya wakupa chitsividzo chipi. Saka unenge wakurambidzwa kuti hauchadya. Saizvozvi ini ndakakura ndichidya hangaiwa, asi makore 10 apfuura ndopandakazorambidzwa hangaiwa nechitsividzowo changa chaapandiri. Saka nazvinowo handichadya hangaiwa, asi kumashure uku ndaidya, kureva kuti zvinenge zvaakuenderana nebasa raunenge wakubatiswa nengirozi. Isusu njiva taikura tichidzirova kaisu muno tichiteya neukuka. Taiti kateya njiva dzaita sei? Kungobika Alright. Maita basa matidzidza zvine mheremhere. Kana hwai ine mheremhere vanoiramba zvakafanana. Inodyiwa. Inodyiwa futi. Asi kana ngani ngoni aikwanisa kunzi nemweya siya izvi, siya njiva, siya hangaiwa, siya hwai. Maita basa ndifunga mazvinzwa kakuti this is original. Chinamato chiri original kwete mukopi. Ava ndibaba asanda mwana waadhasi wesa mukomana born 1951. Izvozvo. Ava ndibaba asaria munin'ina waashemi born 1951. Vakakura zvirimo. Inini ndineko power munoziva samadzaba eko. Ndiri kungokuti vatitaura tonyepa ndiri kujerusarema zvangu tiri kutandira mazuva 12 ndati ndipindure nyaya iyo.